5 December 2024, ladies and gentlemen, I am so excited to give you my morning updates. Ndadzoka zvekare panapa ndine nyaya dzandiri kusangana nadzo muma streets. Munongoziva kuti hey, pese pandinenge ndatongouya panapa zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Saka kana uchiziva kuti iwewe unodedzerawo kuti pasi neZANU PF uchaide, tanga nekulike this video right now iko zvinezvi kuitira kuti ZANU PF yacho iboikani, because zvinhu hazvina kumira mushe zvanyanya anozonyara mangwana ndimi. Nyaya ndiri kusangana nayo yekutanga panapa kunzi ZANU PF says it has been verified by certain opposition voices within the SADC region due to its stance against imperialist maneuvers targeting former liberation movements. President Emerson Mnangagwa and ZANU PF have faced accusations from opposition parties in SADC countries including Mozambique, South Africa, Botswana and Namibia, alleging interference in their electoral processes to support ruling parties that are also former liberation movement. In an interview with Business Times, ZANU PF Director of Information and Publicity Farai Marapira claimed that the party's strength stems not from manipulation but from its commitment to the authentic values of Africa. Ndo mashoko akataurwa naMarapira. So in short panapa chivarongedza kutaura ndechekuti ivo vari kubosta nezvinhu zvekuti manigirigini ZANU PF inototyiwa, iri powerful kudarika vanenge vachiti puppets, vanenge vachitaura kuti zvemapuppets ndo zvinhu zvavada kutaura kutaura munapa achiramba achingodzika neconversation rake panapa, handiri mukuzviona. But nyaya iri panapa ndeye kudai so pari kunzi garai munyika menyu muite zvenyika yenyu. Simple, ndo nyaya iri kunetsa. Garai munyika yenyu mufokase nenyika yenyu. Ivo ndo zvavari kuramba izvozvo. Vari kuda kungoramba vachingobata bata vakadai vakaenda uko vakadzoka uko. I don't know kuti order chacho because zvinhu zvakatooma munyika mavo. Resources chacho vari kucomplain kuti zvinhu zviri down zviri pasi. But I don't know kuti ma extra resources ekuzoenda vachida zvinhu vari kuda kubatsira dzimwe nyika zviri kuzofamba sei. And for your own information, nyika dzadzi vanenge vachiti varida kubatsira vachiti former liberation movement acho iwayo dzimwe dzacho hadzina kana nehondo yacho dzakarwa. Saka zvekuti former liberation movement zviri kubva kupi? Nyaya yekuti mapati kuti anenge akatanga kutonga kudhara panguva yavaitotongwa ivavo, the likes of ana Botswana vaive vanhu vakatotanga kutonga kare nyika dzaidze vakazongodyiwa, but support vanga vaenda vakanopa pachena. And I don't know kuti zvinozovabudira sense yekuita sei, because these guys ndo vanhu vacho vemuSADC summit, ndo ma SADC chairman. SADC chairman iwo unongochizwa wangofana nekunzi ndiwe ref rotanga kusaidira imwe team 1. Vanodzonga sei mangwana vachikutrust kuti mangwana uzouya uchiti vakuda kutamba rimwe game. Hamuchashandike nemi zvakanaka because mukutoradza side kuti tikusupporta vanhu vakadai. So that's the main problem. And in Namibia, update iri panapa pari kunzi Namibian Electoral Commission says no funds for re-election. Ndo nyaya hombe iri kuitika panapa. The chairperson of the Electoral Commission of Namibia stated that the commission does not have a budget allocation for a re-election. Zvinhu izvi zvinhu zvimwe zviri kutaurika kuburikidza pekunge paitwa zvinhu zve-election ravo riya varanga riri kunzi rakadhakwa, election ravo rakabiridzirwa zvanga zvisiri chaizvo pakuti haukamu kuti maballot anoshota, mamwe maniginacho ozotanga kuzodarikira kujambira rimwe day. Apa vanhu vacho vakaregister kuti vavote muNamibia vashoma, ma-election acho akazotora futi madays kuti averengwe. So panonzi what that chii chakadaro ichocho? Why makaita zvinhu zvakadaro zvakadhakwa? Saka panonzi vanhu ma-opposition anga kuti no, ngatite imwe new election, fresh election. Ndobva vagara vataura zvavo vakati isusu mari yekuita zvimwe zvacho izvo zvahatina. Ndo pari triki nyaya yacho ikoko. Saka kureva kuti vari kungoti swapo yatongohina zvatongovharana. In short, that's what they are saying. But I don't know, imimi ndimi munotozoziva kuti munenge muchida kuti chipa nyaya yacho iyo ndosira kwamuri kuti muzojaja. Inini I just listen, ndobva ndanga ndichikuudzai zvinenge zvichitaurika, mubva mandiudzawo zvamuri kufunga, tobva tangogara takadaro. And then tikuona some people from ZANU PF are saying ZANU PF is still the people's best option in
Zimbabwe. Chamisa was defeated by Monzora at the MDC Congress and lost to President Mnangagwa twice in an election. Chamisa is unelectable. No amount of new political parties with different names he creates will change that. Vanopenga vanhu ave ZANU PF. Kutoshaya zvekutoita ikoko kwatona vatotanga kutofamba vachitaura izvozvo motomhanya uenda kumedia munotaura izvozvo. That's why unoona kuti vanhu havana kana nguva yekuswera vachiti tinoda kunoteerera zvinana ZBC zvezve. Because unoramba uchingodzwa zvinhu mutanga kuti imimi majournalist anozowanika nekunana YouTube muri biased zvakanyanya. Why is it musingaite sezvinoitwa kunana ZBC? Atiite izvozvo because they are biased ikoko. Saka kuno kutitawo biased zvatoda zvoneutralize zvinhu zvobalance. Chienda munoteerera kwamuri kuda kwacho. Kana vanhu muchiudzwa kunzi hanzi akazodhibhitwa naMonzora akazodai kokumbotaurawo kuti akabirirwawo election pamwe pacho. Zvinovaremera kuti vataure. Havana kana one day vanokwanisa kutaura kuti election racho zvaranga ritori racho ka hapana iripo. Ende ndine imwe update zvekare yandikusangana nayo panapa. This Thursday the High Court will decide on the application of Harare businessmen Moses Mpofu and Mike Chimombe to refer their fraud case to the Constitutional Court. The duo urges their constitutional rights are being violated. Ndo nyaya iripo. Saka iko zvinezvi vari kuenda vambonoonekwa kuti vachange vachiita sei. MP uyo anoitwa Joanna Mamombe murandakadzi uya ari kubudawo panapa ari kutaurawo something chikusimbisawo zvakataurwa budget atiti the positive aspect of a budget 2025 is the introduction of a plastic carrier bag tax which could reduce plastic waste pollution and improve waste management systems. The adoption of degradable packaging could support cleaner urban environments. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura but ipapo vanhu havasi kufara nazvo. There's this guy akumana mukazombofamba mastreets anopisa badwe. So ari kusangana ataki panapa yakangobudikira iri kunzi 2028 Harare West would reject this fat pig from parliament. She only wants to feed herself and does not care about anyone. That's why she stayed in parliament for Chabangu and now she is bootlicking Chamisa for a seat pasina Mamombe. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa ende vanhu vacharamba vachitodzika vachitaura kuti akatoseva 2 terms. Muruda utaramba achikontinya kudarikira pa 2 terms dzaaseva here haikona kuita kunge vanhu veZANU PF vanadikira guys zvinhu zvitaurwa mastreets umukomo. Mastreets ari kupisa but zvimwe zvacho munozojaja ndimi ndikwanisa hangu kuzoerekana ndoramba ndichikontinya pakadaro. Chandisina kungofarira hangu ndi kuzoti munhu this fat pig that one ngatimbomire kuita body shaming vanhu handiti it's something ichisiri good but zvimwe zvese zvavari kutaurirana zvekuti haasi kuzodzokera moyo ari kuda kuzodidi pedzerana. Comment section ndakavhura taura imomo zvamuri kufungawo inini ndangodarikawo ipapo ndichikudzai zviri kuitika. And there is this anonymous ari kubuda panapa ari kuti our brothers in the opposition look better on fighting each other than fighting for the people's cause, democracy, rule of law and constitutionalism. The sense of opposition political entitlement to oppose ZANU PF looks more profitable than unit of purpose. Ndo mamwe mashoko ari kubuda kune vamwe vanhu these guys zvavangorika ndizvozvo ifight dzana chari dzedze dziri kuitika chari pakabuda pakaita kuti tange kuzonzi amutengesi nevanhu zvewikiro rineri akabuda chari akati who said Welshman is a saint. He however is not the reason Nelson did not win in 2023. Saka musape mutoro usiri wake. Ndo mashoko akabuda achitaura pakazoita kuti vanhu vese vatenge kuti mumero musellout ndo zvekutaura nzi energy dzacho dziri kuzoshandiswa vanhu vari vanoratidza kuti magood opposition leaders pakurwisana pachavo ningi versus ningi that energy yo vakaishandisa kuti vangono attack ZANU PF zvinenge zvichitoshanda but these guys ndo zvavatongori amene kuti chinenge chichiitika pavari. So and this mwari kubudawo panapa Lens Guma ari kuti I might not agree with everything that Freeman Chari writes but to call him a sellout is a shallow. Please grow up. In contrast mbomirai kudedzera kuti munhu ichi a sellout handisi kuwirira nezvese zvaari kutaura ari kupengereka zvake but pakuzomuti it's sellout I don't know. And vamwe vari kuti that's the thing about these leaders and their supporters, very pathetic and disgenerous. How can Freeman Chari of all
people be called a sellout. That's why they celebrate likes from people they don't know, they have never seen, and thank ghost accounts. It's pathetic. Ayaya. The problem munhu acha kutaurwa vari kudzoka at the end of the day they are trying by all means kuti vada kudefenda chari vachida kuzobva vanosvibisa chamisa. Zvimwe zvese mungatrya but muZimbabwe zvegeneration inei zvenguva inei munogona kumbotanga mambopedzerana nevamwe kwete kuti pavanhu vese iko zvino motanga kuti aiwa chamisa akazodai anokuteerera ndiani. Vazvitrya nahope wanani vese vakati bira timutry pangu tinogona kumudonedza but maZimbabweans avananguva kuteerera nonsense dzisina nebasa rese. Now ndiri kuonawo Senator Douglas Ngonzora kovanava ka. But thank goodness, I think on this one ndindakamuinspire because these guys I think ane maposts andarika 7 achingotedzera nditaura, but it's good because shoko ngarifambe zvinhu ngazvisvike zvitaurike sezvazviri zvazvinofanira ngezviri. Now ari kukomenda on nyaya iyi iri kunzi reports coming from most rural areas show that there are moves by some members of ZANU PF to prevent families of members of the opposition from accessing drought food aid. The sole basic of this discrimination is that they don't support ZANU PF. Our constitution guarantees that every Zimbabwean must have food security and must not be denied food aid. This food aid is coming from the international community and is meant for the benefits of all Zimbabwean people irrespective of their political affiliation. Ndo mashoko ari kubuda panapa. Saka pari kunzi zvese zvamunguzoda kubuda muchitanga kuita zvekuti ava vanhu vachikwanisa kuwana chikafu zvinoitika zvese zvekuti munhu zvinouya na kansela we political party otaura kuti vanhu ve opposition avachiwani nekuti uyu munhu ndewe ZANU PF. Ndo pari kunzi zvinhu izvozvo hazvifanira kunge zvichiitika, vanhu vese vanofanira kuwana zvinhu zvakafanana. I don't know kuti kangani tichibuda tichitaura nyaya iyo tichiti it's nonsense kuti munhu panonzi pabuda zvinhu food aid motanga kuti vamwe havachiwani atizvide zvinhu zvakadaro. I think ndakazvitaura kakawanda but munozondiudzawo zvamuri kufunga panyaya iyoyo. Zvaright kuti shoko rakuti tichifamba vanhu takuti tichishandisa pfungwa tese kuonana Ngonzora vakubudisawo mashoko aya zvinenge zvaright. And Killer Ziv arikubuda panapa just got a heartbreaking call from a teacher in Muzarabani. He is not asking for a car like others, just his overdue zig salary, committed to working hard despite delays. Let's pay our teachers. Pana teacher arikunzi ari kuMuzarabani ari kuchema kuti salary yake haisati yapinda. Please ZANU PF government ipai vanhu ari kuMuzarabani salary dzavo. Kuna ari kuchema kuti yake mazigi haisati yapinda, hanzi haasi kuda mota. Ndozviri kutaurwa naZiv manapa. Ipai vanhu salary dzavo, munhu anenge akashanda gore ratoperera, vamwe vari kutowanawo zvimabonus zvimachinchi. Ipaiwo vanhu mari dzavo vange vachiningirana, vange vachizoitawo maplan. Handiti because munhu zvichitanga chiticha chacho choitanga chiromba kumana kuti apa munhu anenge akatoshingirira kutodzidza kuti atozoitawo something awanewo basa racho. Maiti education is the key to success. Manje ichava the key to success sei munhu asingawani salary yake anenge akusekwa ka zvotanga zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese. Anyway, updates andinawo nhasi muri yeZimbabwe ndakoti mungotanga dhere renyu muchinzwisisa zvinhu zviri kuitika zviri zvanhasi. Ngatimbotangire panapa, tisangane mucomment section muchindiudzawo zvamuri kufunga.